sub ndo Philip urikubata ndakamutaba sabhuku ana atakuti ndisabhuku ndiye arubata wakabata sabhuku sabhuku chairi ndiye hapana sabhuku chacha asati takati asaita gaza sabhuku sai mandwa ishe uyazi right como Nyaya sabhuku ndiye ana zvakaitika varume ava vakaita procedure inodiwa yekuti vakagara pasi semhuri. Vagara pasi semhuri ndobva vasarudza Philip Manazi kuti adini aite sabhuku aite acting vachibva vanyorerana pasi nemanhamba dzavo. Uyo ndiye atori nezita repamusoro rekutanga, ndiye angatonyora maminista. Then vadaro mapepa vaenda kwani kwamuti ndakangoti achita zvazvapo. Saka izvozvi uyu ndiani substantive akaitwa mapepa ndiani? Mapepa asati aenda but ari acting ndi Philip. That acting ndi Philip anditi asati ari kupinda substantive ndiani? Ndi Philip Manya. Philip ndiye acting. Ndiye acting. Ndiye chapinda futi. Ndiye akasarudzwa nemhuri. Saka kanaka sarudzwa anoita acting sei kuti? Ari kumirira mapepa kuti ari kumirira mapepa kuti kana uri acting ka substantive kana uri kumirira appointment ya substantive anditi panenge paina acting anenge achita basa ino kusvikira musi unoya mapepa ako kuti wa substantive ndo paunozotora basa. You cannot be acting apa wakamirira mapepa at the same time. Hakuna zvakadaro, hakuna zvakadaro. maminutes aruparwa ichangamirawo ndofunga akaitwa muna takati June musi wa 6 June ndo mapepa akaenda kwa DA. Mapepa akaenda kwa DA yacho iwayo handiwo atakaita isi takaita pepa rakanyorwa nemuroora wacho wasa Philip rotakaita isi hapana pakati penyu hapana mzukurira hapana mzukuru isi wana wakatesa wacho waridzi ndio maminutes takanyora ndati panyaya yebhuku hapana mzukuru mukati hapana mzukuru basi mzukuru hapana mzukuru saka nyaya yake kuti wana sa Philip mubva ndiripo muna wasekuru wakarora uyu mai wasa Philip ari pamaoko wana sekuru ati tauri indagara nasi kusamanasi wakatitaurira zvese mapambo akataura zvese saka uyu uri kupamba saka imi makapa pambawa ndio ari kuenda koregister munhu asiri pamutemo saka imi makapa mubva ndiripo kukuta acting makapa mubva ndiripo bhuku kuta acting sei Pindura hivyo. Bangu makinga alipo. Akapamba. Hamna pindura mamvunzo. Wewe ndio ndio hadi tu kaka paka ngani. Pita mana. Mwali wa mwanyamana tawali. Bana ngoma tuka. challenge yetsamba iyi challenge yangu netsamba iyi haina kana one munhu akasaina hapana pakasainwa hapana chi
exactly inarrative ngonyora muroona wasafiripi wacho akanyora kuti atakaungana waizi maishuri ndi akanyora izvi but hapana kaunoiswa ifana kusaina ka hatina hapana kana kusaina chakasainwa hapana takati hatisisaina asi pepa rakasainwa rakaenda uku rakasainwa ndiani pane zita rangu nyini tsamba chakanyora chahandisini pane zita rajeromia hatina kumboita meeting najeromia pane zita ratrace manas hatina kumboita meeting natrace manas pana adimaya hapana kuti takamboita meeting naadimaya pana johani manas hapo tamboita meeting na John rekutanga racho rakauya akaenda rumba kwangu yeSafilipi rari nevanhu vepati masita evanhu vepati ndikabvunza kuti ko uyu maza akabande sitiratekwa apinda paipi apo uyu mukadzi wamaira mukunda bvoyi apinda paipi apo ndarodini handisaini zvakadaro ndibva ndaramba saka waenda kumba ndipo hazvina kugadzirisa musapinze pati mukati because mukatonditi rakauya rine vanhu vepati ndauva ndatoita mubvunzo wekuti pati ipi iyoyo yako ndeipi ndeipi ndakutanga saka handisi zvepati zvepolitics handidi kupinda mukati mepolitics ini changuda kuita zechi ndoda zvemhuri ndosaka ndabvunza pamhuri kuti iya ko mapepa enyu aya semhuri haana kusainwa sei ndopa munofanira kunga munondipiyai pakuti haina kusainwa nenyaya kati saka wataura kuti haana kusainwa ngenyaya yekuti hatina kumboti tiri kutsvaka sabhuku zvinezvi takatogara ndinda kudaidzira meeting yacho but tatogara taivo zvizvika takumboti mudharo ambobate tichazotsvaka sabhuku chaita sabhuku chaiyo chaiyo izvi uyo muri kutsvaga ndiye acting ndiye sabhuku chaiyo chaiyo saka uyo makati mimi acting ndiani ndiye mudhara Filipi mudhara Filipi wacho uripo ndio sina kuya ndiye mva ndiripo iye saka mambo ndaifungidzirwa panyaya yakadaro yaitoda kuti mukodaidzwa manatsi wachirwa inini chai zvandinoita manje ndakada ndidzosere kuna ishe haichadzokereki kuna ishe because zita renyu rataurwa mukati menyaya kuti you are part of the nini iri saka haichakwanisi kuenda kwaishe ngaichitouye kuno saka next dare ndakuda ishe nemhuri dzekwamanasi dzese including bambo Philip because already ishe ipo papa waritotora kuti imimi ndi makandisa bepa rakasainwako asi iwo hawana kusaina ichi iyo allegation against ani ishe iri very serious futi because iforgery vanhu vacho vakazi vakasaina vakatoramba bali munhu mama akamuzarusa acting akazarudzwa nani Philip rakaenda uko bali munhu ndiye wamakazarudza asi ndi munhu adiye zvino mamuti hamuchadi kutangana takati urufana kubata kana ukareka kubata hatina kuti ndisabhuku vanobatisawo mubva ndiripoti zvidii aiwa but munozwa kuti acting even nyengo mubva ndiripoyo kana matambo kubatirei is allowed kana chinzi acting anyone can act asi kana takutora nenyaya substantive pane pakuda wechi mune makawanda munobatisawo kwambo isi takatomubatisawo mukwandu bhuku randorikana uko tikatomubatisawo unoza ringorima uko ukabatiswa ngorima uko ukabatiswa paacting capacity unobatiswa asi kana yakunzi substantive ende kakawanda panobatiswa munhu wekunze mumhuri mune musina kugadzikana pane zviyo zviri kunetsa mhuri kakawanda kacho kwana razigari mumudare kunze mukati umu pane zvinhu zvinomira chizi pane zvinomira zvakanaka saka izvo chataakuda isusu taakuda chii uyai saka this one katokwanisa kuita even nyambe pakati pechi organizai pakati pewiki before November iuye family iti vataigadzitwe tiipere yes kana ndine munhu wangu ndipandani kana kuti wanowa chakutora munhu unoda kumbisa ipo pa kato ane nyaya wauza paso ndipango wangu uyu takadini imimi muri kuti akapa Safilipa munda ndimi mabvuma kuti Safilipa ndimu mva ndiripo asi akamupa kuti amurime munda tisu timbofana basi saka akazoramba naida mudzimai aiwa arambina taura kuti zambo yako saka takuya kune takuda munhu wangu zambo yako yakare kuti munhu haapiri kubatiswa but imimi ndima kabatisa
saka mamu ndakweza kuti wani baba wangu tati shwapukeri wani baba wadini wapera wapukeri wakadai aiwa tati shwapukeri aiwa ene mugasenya shende mukadaro saka ideti ripadhuze uye mese pakati peripadhuze pa kono tingatatu yepedza Kanaka changamira. Asi tsamba yakaenda kwa DA ida kuitsvaga. Ndatatu ngori msimura ndanga ndiri pana pai kuno kuti yani kuti akamuti ndida tsamba yacho mude photocopy. Msimura ndachibva out. Alright, next Sunday. Takadai. Uriyo kudoroi. Saka zvotakukuitai. Takutuma kuti mende kumatumba. Ngada tetesho. Chawana ndai. Koma naende pi? Kumatumba ndakandasvika kumukorori uri pamba. Ndikati iwe ndende kuofisi. Ofisi yantaura kuti endai kumatumba. Zvese zvinopira zvese Joni tumuziva uriyo kuMozambique kudoroi. Ndati aiwa yanaka iyo. Ndikati asizwa mukoro kuti tange kwekozwa ndo the best. Tusvika pamatumba tozwa kuti pakamira sei. Takabira nemukoro wakaniperekedza tikasvika pamatumba. Tiba tabvunza ndati mukuru wepano asi pano wadzika kumba kwake wabva tateera tasvika kumba kwake tasvika kumba ikoko akati ndikandini mukunda mudzongo mai manyanga dzepamhira zvikaziwawo kwazi mauya nei tikati seku tapotseka tiri kutsvaka mukomana wakaenda kuMozambique kuhondo saka izvo akaenda kurukana kuti ndinoda kuyepi yakanaka nyaya intete ende ndimatanga kuita chinhu ichocho muna 2022 maita zvakanaka saka takurongerana imi munosouya mande yega ndo panoungana makomrades achitaurirana ndikati yakanaka iyo handigari mwana ibhati ini mai ndiri mukwama kuti inini ndende kofambira imimi vanhu vekwamudzongo wariyo kwete mukwamba wakaonesa badzizhinjipa motosaka zvekudini zvekuita takafonera umwe wacho padhisi iwe wona zviri kuno tazivi tiendepi kumatumba asi ndakuda iwe wekwamudzongo chaiwo kuti ndidini tiende nawo wekutanga akanga ariyo kwamanyangadzi saka iyo akati pangu pakwana mukwambo chienda ime waridzi wenyu wenyaya wekwa DCI bafuna akati tete endai naRichard uri kwaMutare ndiye muchaenda naye anombonetseko mandafona richiwe kwazii tete ndikati ndatambudzika ini nyaya yaJoni yayamuka ndoenda nani asi ndazina Oliver endai modedzi Richard muende nani naRichard aiwa yakanaka wakufona ngatete tosangana nguva iyi ngati mande makuseni 8 ndinofanira tapa matumba kwabva taenda bauya mukomana aibva asvika hambai takaenda tasvika pamatumba muri wepi wekwamanyangadzi wekwamudzongo ini ndiri tete ini ndiri kungotungamira sezvakasiya zvataura nyakuenda asi iwo basa ravo ndiwo awo wanoita kwazi aiwa zvakanaka saka chii chambomuunza kuno imimi kuti muone kuti munhu uyu hope tazwa asi chinyi chinombokanganisa kumamisha kwenyu imimi ndakati muri kutaura yenyu kudaro ini ndakatomborohwa nekombi ndi mukati ndi ndakatoiyoireka kuti wamwese wakati vandati chinyi vanhu kwauchitanga vandaenda kuexray vandarapiwa handina kuitawo hanya nazvo kwakubva ipapo ibva tasangana nemukomana uyu mumwe wekwaMutare anga akadonhawo muoko akaguka iwe muoko zvadini akati ndakangodonha wabva wadini wabva waguka ndikati zvinombofamba sei
ndibva ndabvunza futi kune muya asati ashaika ndikati imi zvinombofamba sei izvi zvikazatita hapana akazouya hake otaura kuti ndiyo nyaya iyi zvati garei iwe kwadisi wacho aibva agupa gumbo kwazangaipa magwere seriyo ndikati nyaya iyi zvagara muroora wangu ibva aguka gumbo mai wavo zvokutoti izvozvi mungariona haafambi zvakanyanya ndichakato gumbo irori ndikati nyaya iri kushata iyi haisumira zvakanaka ndakufonera ndakuenda kumatumba inini maizwa isisu tinobatsirwa pekuti ndandakufatsika takatomboita dare timbotaurirana kuti ngatite 100 paidiwa mazvi kupinda kuini musi but vanhu vakandoti pane wakadini vatapangana kuti bva dziri kukaribha wati aiwa takupona pamatumba wamwe wada kuenda hatina mari vatashayei wakati mombe dzani zvapara zvakati baba taenda taona kuti bhedha tidini titsvake chinotibatsira kuti mukomana auye kwabva taendawo kotaurawo neumwe kuti atibatsiro wamwe waibva wapopota kuti maita zveimega kubvira kuramba kusada kuti John abve kumozambique auya munyika endi pekutanga pandakaenda saka mazwa ndiri kutaura muroora wakatondituka kutorwa kwevanhu kumozambique wakafa nguva yehondo kune zvinoteedzerwa nehurumende kune mitemo iriko inofanira kuteedzerwa kune vanhu vanofanira kunotora handi kungonotora chete because sekuziva kwenyu makuva ari kumozambique handi guva rekuti nongosvika ka ongoti taakutotora munhu wedu handi because kana ari mumasgrave haatoreki asi kana akafira kuri kunze paine paari iwo vakomana ivo makaenda kuna pamatumba vaya ndo vanoenda ikoko ndiwo vanonomutora ouya naye kupi kunoko kana mati anowigwe kumba anowigwa kumba kana mati awigwe pane mamwe magamba pamatumba anowigwa pai pamatumba handizvo saka imimi ndo ndizive kuti dambudzo renyu imimi nderenyu zvese takatopedza matsamba zvese ekuti awi dambudziko renyu ngeremari rati mazosvika muzosvike kuno ngeremari hapana urubvisa mari bauti totore munhu aiwa but imimi da ukaisa nyaya kwakumona kumatumba exhumation wanoita zvereburial exhumation reburial and what wanoziva nyaya dzavo kuti vanofambisa sei muhurumende kuti wapiwe rubatsiro rwo kuti runotora unless kana muti mimi akakuti muparuda mari ndiani makazivakudiwa mari right zvamunoenda ka chindisirai nyaya yacho ndizwe nyaya yacho kuti yakamira sei pamatumba ipapo kuti chiri kunetsa chii then toita zvokuti mubatsirwa naauya because kana akutonetsa uyo anofanira kunge achitouya kupi wanotoenda hurumende handi yekutanga pangotorwako wakawanda vari kutorwako vachiuya ende vari kuva rumakomoka izvozvi so pane 44 wakatorwa pauya pamapara watorimo mukasvika pamatumba izvi pane tende iripo
mune wakomana 44 imwe wada kuti unowigwa. Saka umwe utoti ndoda kuwigwa kumba kwani? Mburi dzai dzakatotaura. Asi vanhu yakotora izvozvo izvi kutarisa izvi kutora vanhu ipapo kuchera nekuita sei nekudi ndiwo wakomana pamatumbu. Hurumende. Zvinoitwa nehurumende izvozvo. Ndizokutaurira angoti takatopedza kesokota kutoti dai takatoenda kutsvakutini. Aiwa. But imi munoenda. Muri kuenda? Hurumende Mozambique Tsamba yekuti mupfuure nemunhu pabhodha munai. Wakatonyora iwo. But iwo kana wari wari kuita ka. Saka muri iri kupinda papi? Aiwa yakati zvamururunga izvi. Atisi kuzwa kuti mururunga zvakadini. Aiwa. Murunetsana. Saka 1000 iri kumbodiwa. 1000 yakazindei. Aiwa ndima kutotijekesera kuti hapana mari. Ndati 1000 yakazindei. Bandi 1000. Afura yekuti vanhu vaya vanodhiga vaya vanopiwawo ichiuya yekupinda pabhodha rekuti iwo ndiwo akati mari dzenyu hatibati imimi ndii muchabata mari dzenyu panodiwa uzobhadhara tozoti bhadharai. Aiwa muri kuona zvandikuedza kutaura ndoedza kutaura kuti imimi akakuti imimi ndoda mari kuti nyaya yenyu iitwe ndiani? Takatitori mhuri 7 kusasvika kumadhoni. Hatinotaurwa inini ndega mhuri yekwamudzongo. Tatitori mhuri 7 vamwe vaitobva bocha vamwe vachibva kuchipinga vamwe kwarusapi kwazi hatichaendi semhuri imwe cheteba takuenda mhuri idzi ikotora edzenyu. Pane mhuri dziripo mbuya. Hapana here mun'anga iripo pana? Iyi mhuri yekwangwi chete kuruda kuenda mhuri 7 dzakasiyana. Iyi mhuri yekutanga iyo yechipiri yechitatu tiri kuda umbowo hwekuti tizwe kuti pamatumba zveshuwa wakati ndaimotsvage mari here. Saka ndiwo tatoda ino kana iri mhuri 1 iri panapa imhuri tatoda imwe mhuri. Hapana imwe mhuri. Ndiwe ndikuti yakuda kutofona. Uzi nyaya yenyu kaiti zvokuti mungaunganidze mhuri ka. Saka mungaunganidzira mhuri nekuti pana vamwe vari mhuri varamba kubhadhara mari. Imosha yawe. Iyi mhuri 1 here. Mhuri 1. Aiwa, saka wamuruti mimi wamaunzira kudare ndiani? Wasunga waitopopota murora waitopopota kuti handidi kumuona pano. Waipopota nyaya yechii? Yekuti mutore muchiunza pambapa. Aiwa, pamba anga murora akataziva kuti munhu auye pamba pamai vake nababa wake. Ndo zvakandinetsa uti. Aiwa. Handi nyaya dzekumba dzakuda kubatanidzirwa. Kumbira kuti mambo tibatsire iwo mari here kana kuti zvamaurira here kuti ukauti awabhadhara. Ndutoti dai zvaitango totorawo munhu wekauye. Hurumende inokubatsira. Alright, ndiani baba Mwari ndiani baba. Taurai tizwe nyaya iyi. Yakamira sei? Pamsure changamire. Inini nyaya irudondirwadza yakaitika muOliver Mzongo. Yes, my. Ndeyekuti teta waka Takasimba. Right. Nduti munakagweda here padhuze. Nditaure naye. Right, chairman. Ndiri nane chairman. Ndiri padare panapo.
ndine mhuri yamai anzani Mukunda Mudzongo uyu mai Manyangadzi. Warutaura nyaya kuti wane mwana wavo ari kunzi ari kudoroi here ada kunotorwa kudini hanzvadzi yavo iri kudoroi saka vari kuti hanzi iwo makavatanzwa vanofanira kubhadhara $1,000 wari panapa watautadzwa kanzi pada kubhadhara $1,000 Yes bambo. Ndina mbuya Manyangadzi panapa. Wari kuti azi makavatimi kuti munotore mwana wake kudoroi. Hanzvadzi yavo kudoroi parudiwa 1,000. Alright, it's okay. Ndanzwa ndatonzwa zvandada kunzwa ndichati wauye ikoko nemhuri wabatsire kuti zvoitwa sei. Alright. Right, apa hapana nyaya. Imimi mese batanai handizo endai kuti matumba ma6 handisi munotaurirwe procedure chai inoitwa zvese zvinoitwa wozi chini chinotaura veteran yes nindi mukomana mukuru andu yanzadza nyaya iripo apa tizosvike pakuti tiwiswe pamapepa inyaya yekuti wakutengesa munda wari kutengesa munda ndikati inini nyaya yekuenda kumusoro uko isina kusvika kuna sabhuku anambodaidza kuti airi dari munda wekuvillage wedu saka ari kutengesa munda wapabana mai achiti ndoda kureza mari yekuenda kuMozambique Mire watauro sekunda yenda atina takatokumbira sabhuku badzi kuti sabhuku zokurudiwa mari titsvagirewo unotipa mari yekuti tiendepi kotora munhu takatoti tsvagai unofana wana vanozogara kupi kurudiwa mari kwacho kurudzi hakuna kumbonzi mariba saka mari yacho mamuda kuiendesa wana vanogarepi regai wataure wana wacho pamusoro imama takaberekwa tiri 7 tasara tiri 2 kudai hatitaudzani nenyaya iyoyo muna 2022 ndakanzi kuri kudiwa Ruth Musasa ndiri Mukunda Mudzongo asi ndiri Ruth Musasa wakandifonera madare avo havanambondaidza kana 1 day bhudhi asati afa ndikatomutora bhudhi ndikagara naye mwedzi achirwara ndikamurapisa akauya right ndikamudzosera kumba namatare arutaura nditozvizwa pano kuti waigara madare kuti John uri kumuka zvikadi ini handizvizivi ndakafonerwa muna 2022 zvikanzi kurudiwa 300 sekuri tomutore kuMozambique tikachaya wasikana watatu 100 mari iyi ikagara gore yakanyararwa last year tichita tombstone yewakomana avo 2 avo wasungiswa tikaigara dare tikati ngativhise mari tikatotora mari dziri kukaripa kwakuita ticha aifundisa baba wavo ndiyo totora tikati mari haibhadhari yawawa ngeyawo yefamily yavo uyu John ngewedu tese John aiteera mumashure mangu saka 300 hana kuzotaura nezvayo akuti parudiwa 1.2 ndokuramba kuri kuita family kaenda akutengesa munda hana kundiudzaini munda isusu tasara masurviving tiri 2 ane simba ripi rekutengesa munda wababa wangu ini namai wangu iye achitengesa munda asina kundiudza ndakaona wakomana wakandisenda uzi wasungwa iye hana kutaurira patakandisendera messages roti tiri kumirira hurumende hana kundiudza uyu uripo ingataure zvandakakanisa wasikana watatu awaichimusha ndimai
Masita zai. Yanza zai baba. Ko uyo ne uyu ndiana. Ndo katazera wari tu. Right. Ndambokutaura kuti bala. Kuti mukauya padare rino iri mune kari mubhachi kanobuda. Mira pamberi pamambo Mutasa. Zvese zvichatanda zvechokwadi. Zvese zvichatanda zvechokwadi. Ndikanyika acharaswa nemhosva. Ndikanyika ndingoraswa nemhosva. Mwari amubatsirwa. Mwari amubatsirwa. Varume vamwe garai kumacheko. Pamusoro iyi ndinonzi Sofia Manyangadzi, mai Manyangadzi. Ndiri mukunda Mudzongo. Mhuri yangu yauya pano yekwa Mudzongo ine nyaya yemukomana wakabva nguva yehondo achienda kuMozambique. Aenda kuMozambique wakadarikira nevamwe achienda kuDoroi. Aibva asvika aibva arwara wari kudoroi kwabva ashaika kudaro vanhu takangogara hatina chetakamboyeyo nacho. Tagara kudaro hanzodzi yangu yanga iri Kariba ticha wakabva abvayo. Abva ikoko wabva auya kumba aindotaura nyaya yekuti ini ndiri kurota John. Uri kutaura kuti uyai munditore. Ndikati zvakanaka siku mochigadzira. Nguva yese kubva 2000 pakabva ukaribu 2019 kwabva arwara. Kwabva adini kwabva ashaika. Asati ashaikapo wakabva uya kumbo akati tete. Ndikati ishe zvikazi ndine nyaya yenyu ndakabva ukaribu asi ndine nyaya edzo ndaurira kuti ndigadzirise musha muno. Asi ndasiya ndati mukadzi ndiri kudzoka. Imimi chiponerai mukadzi kumba. Vamataura kuti uri kuno uchazouya yake mari yake yadini yaita sorengoyo. Ndetaiwa totozvivire sekuru zvishoma vana kuona aibva adaira mudzimai wacho. Ndikati iwe washaya mari inosvika saka sorengoya akatora mari obva adini obva auya. Kazange mudzimai aiwa zvakanaka. Tagara kudaro ndipakatanga kutaura tete imimi handifungi kuti ndichararama. Tete sekuru ndakutaura nekudaro. Kazi ndauya kuno kuti nditaure nyaya iyi kuti imimi John semaroti ranga arundita kuti muchanditora kuMozambique ndichiuya kumba. Inini handingagari kuMozambique ba. Ndiri kudawo kuuya kumba. Asi tete ndakakanganisa kuti kuna John nguva yaifamba hondo iya wachingorohwa wachidini. Kwandikati mnin'ina wangu usatambudzike beni. Birawo kuenda kuri kuendenyi wamwe. Asi wakwenda nasiya wataurawo muchikuwa kuti ndakuendepi kuhondo. Kwabva mwana aita kudaro kwabva aenda. Zvikadzi wakabva ashaikira. Saka inini ndakusira itete. Ini ndazvitata kwakuenda uko. Icho muchasara muchiita imini kusvikira John abva kuMozambique. Maigira kumba kuna baba namai. Ndinemi sekuru. Saka ndinobatikana nazvo nguva iyoyo 2019 2020 na 21. Ndamuka asi pane chinhu chandakasiyirwa ini. Chimbori chini? Ndikati akanditi kune mukomana uri muMozambique. Asi wakazi endai muone sekuru zimunya. Ndiye anga inayepi kuMozambique. Mwamatsanangurirwa zvese. Ndakangoti kwati bomba
Ko ndaenda pa shop vasekuru simwe. Aibhati ndiuiti. Tete ndikati sekuru. Tatambura ini. Ndandobva paomba. Ndikati kuti ndasvikariyo. Ndadini asini ndadini. Ndatouya. Ndiri kubvunza nyaya mukomana. Kuti mukomana wakaenda kuMozambique uyu. Mamuri mese here muchitaurire muroora akanga anitaurira kuti Maxwell ndiye unotobvunza sekuru Maxwell. Ngati aiwa zvakanaka. Kazi tete mataura zvakanaka. Izvozvizvi kuti munyatsozvisa chienda ikuofisi yemaWorld Veteran motaure ikoko ndo achakupa zvese. Ngati alright maita zvakanaka. Ndaita kudaro ndakabva ndafonera munin'ina wangu uri pano. Yani munin'ina ndazwa nyaya iyeyi yataurwa yasekuru. Ndafunga kuti zvotiri kuti hazviiti unofanira kubva auye kumba. Because mukoma tofunga zvindizvo chaizvo. Ndiba ndafonera mwana uyu wekushayika kuya kumba itura itaura izvozvo. Ndikadhanimo neizvunu katete matoita henyu indanisha kuti ndozvibatira papi. Nditi aiwa kana tawirirana zvadini zvanaka. Saka izvozvizvi ndakwenda kumaofisi ndotaure newo ari kumaofisi kuti ndiuye tochiona utori. Ndakaenda kumaofisi ndikasvikako. Ndipa ndasvika pekutanga ndapinda. Ndikati handii ndairota ba. Hanzvadzi yangu yaidini yairota. Saka inini ndauya wakanditizira kuti kusvikira John auya muZimbabwe. Nyaya John tadini tapedza. Wari kuita nezvaJohn wataura kuti hatina patakambotaura nyaya 1000 rizvisiyo. Saka ini chandakuda ndechekuti chekutanga mirai. Ini kana ndatopedza kudai kana paine yanga akakutaurira kuti wada 1000 watoramba. Saka kuramba kwaita pafoni apo waramba nekusingaperi. Saka musanetseke kana paine yanga ati kuseri ndoda 1000 musanetseke nazvo yatopera. Because matozwa chairman ari kuti secretary general ndine nyaya irikutaurwa iyo pindurai. Akataura 1000 ndiani uye akati hatizvizivi. Saka imimi makuenda kumatumba mosvika kumatumba mosvika moti tabva kwamambo tazina mambo chiita izvinofanira kuitwa kuti mwana John adi iwo anozviziva because hawana zvaunondinyepera because panotomonotohwa mwanhu wacho kuMozambique ndiye ndiripo. Saka iwawa imimi mbuya imimi yenyu mbuya imimi yenyu mbuya yenyu imimi munda wemhuri hausi kutengesa. Senene munda mbuya. Hatina kuutengesa. Musambofunge nezvaomba. Musambofunge nezvoutengesa ba. Hatina utengesa. Hamuna. 300 takatotenga machira ariko itwa. Machira aiwa. 1 kilometer. Iwe kwa 100 mazwa kumwacho anokubvisa 100 mainini anobvisa 100 ba mati 300 ndiye uyo wataura asi inini 100 ngeyangu. Uyu ndiye akataura kuti wasikana watatu umwe akashaya. Tikati iwe mwana we wakashaya anobvisa 100 ba ndiye akatoya nemari kubva kubulawa. Indasvika kubva kubulawa atigari muno wakatotumirwa uyu ndiye akauya nemari 200 yewasikana yangu newakafa yake hana kutipangidza kuti wabvisa. Sakati maWorld aruda 300 yekutora chidhumbu. Tikati sumari wakomana awa wehatadzi dzangu wese wari pawo wachachiona mombe yekuuraya kuti tiunze John mumusha nekufidha vanhu vanenge varipo. But iye wana wesawa hadi kutaura neuyu chete hatauri nevamwe wesawa. Wana vari 3 wakomana wana wavari pawo. Chilonga izuva imi musati madzoka kubulawayo mazwa here.
Hey. Nechindevere munoti usati wadzoka bhuruwa. Ungapendukanga. Yes, ungapendukanga emagumeni. Handiti tangai maita chi matumbu qala chidiwa kubasa ndatorara nchifamba zwana mbija qala hamba ematumba uzi ukagweda kuti uzahamba njani wana jiru dawo iko engabizi abafana abanye mana yikuchele everything is okay now. Hakuna ndava loko wayekele khona apa hakuna ndava ngisotile. Yes, thank you. Right, saka zvamunoita manje pamunoenda kupi muchibva panapa musati madzoka bhuruwayo muri kuenda muri zvamakaita inzwa yavakomana muri kuenda mese makadai mova maenda vamatumba mova manotaurwa process mapepa aripo anosainwa kuti apo here nechii zvese mova mapiwa chii date mapiwa date mochizorongerwa kuti maizi mapepa ekuenda ekuti mubire uko agadzirwa aredi mochibira uko nawo andakagweda netimu ravo vonoita zvavanoita. Handiti pane aripo chief exhumer handiti ndiye anosvika achikutaura kuti munhu wamuri kuti ari kuno kupari kubuda paya anomutaura kuti handi munhu ari papi ari apa wenyu uri apa kana nyange vari watatu anowaseparata kuti ruoko nderweuku ndezveuku kana akwanisa kuti wenyu wakwanisa chichakurai munhu tenzi saka wanazo zvese apa saka munoenda ikoko motaurirwa zvese zvida kutaurwa zvese imi micheni kuzongotaura kuti mushangwana ari kuuya musi wakati woita zvakati mowiga mukomana zvatopera saka endai kumatumba mwamanopedzwa nyaya izve $1000 no zvemunda no. Right, endai next case. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, Dojibondora,